Aina mwana awe mkazi wake asika karibu ya kutenda muona mimi ya chama chodera woza na muona ripa chodera wale shezi yawe ya chama au tukevu angu ntumsorona ya hapa murora mtugami ayo uya na mtugana ngani tungana nito mana abuda asawe hapa asika pamusoro ichangamiro tonderai anoratidza kuti ari rudo nyange akapiwa musamwana ane zvakawanda zvaitaura ari pachanitouya saka maitira ari kutoita ari kutoratidza asari bazi mutore yawe tore sumukai mutore marudment watunofarira maninja ndivafarira sei vanenge vachitsika ivhu ravo havatsike ivhu ramambo saka tinogona kumboshandana. Amai mungatsanangurire kudare rino kuti makatukanidzwa dzana nemwana wenyu zvaita sei uye zvimaitukirwei? nyaya yakatanga pakuti namuti ndikuda zvidhina ndovakakambere kubirira pane zvidhina zvangu zvandakatenga muti vakashandisa pana muti paofeni pamwe ndikuda zvidhina nomwana ndida kumukira kututa zvidhina my worship hapo but anga aripo ndaenda mumuona akagara unongoteerera tongomuudza dare richatonga asina ndobva hata zvidhina zvenyu hapana zvidhina zvenyu zvakapera kufarira zvese hapana zvidhina ndikuda kuzvishandisa ndakataiwa utaure kudaro nezvidhina mangwana ndikumungira kututa zuva 18 ndobva ndamungira kusensei ndobva ndatanga kuti asi kututa zvidhina nezvisha ndobva uya paofeni panandi ndobva hata mungoita nhavo asi zvidhina zvenyu hapana zvidhina zvenyu zvakaparara ndakataiwa nyangwe zvakaparara ndikuita sei kututa zvidhina kuti zhizha rega rega nechingobikira panze kubva ichinaya ndobva saka mbangokubikira akuenda kumbabva paofeni paye ndobva hata makakura chii makakura musoro mahara ngoita nharo dzisina basa ndokutukana chete pakandiita akuda kumhanyira kuti andirove ndobva akubatwa nemukadzi wacho nakuda munin'ina wacho indofa dzazobva ipapo ndichienda kuti asandikandakazivira mati mimi akauya akakuonai paofeni chinhu ungazvidina ndobva asvikapo mukataudzana naye akuenda chinhambwe ndopa akazoti makakura musoro mahara saka imimi makazomudaira kuti kudii paakada kuzodzoka kuti azokurova yapo paakati makakura musoro mahara ndikatiwa mwana wekuchengeta chaiwa ngandikuna udza kuti ndakakura musoro mahara ndobva ndachema vai akuda kuuya kuti andirondi pakazobatwa nemukadzi wacho nanyina wacho kuya zvokuti imimi makamuti mwana wokubereka unganditi ndakakura musoro mahara ndobva matanga kuchema ndobva atodzoka urimbo yemunhu wangamundudza kuti ndakakura musoro mahara. Makataura mazwi kwaari makaisa ruoko makaisa mazwi kwaari iye ndobva azoda kudzoka kuzokurovai. Alright. Saka imimi
pachiitiko ichochocho imimisa amai vemwana baba vari kweri kumba kana kuti vakashaya aiwa Anonzi action- vakashaya anonzi actions dzanyikapo. Iripo. ane mukoma here kana muningi Komira cho. ane munini Mumwe wacho batanidza. Sami John. Sami John ndo. ini ndakabva ndaenda kumapurisa nguva iyoyo. Alright. Chimomira amai. Ingosumukai mutaure zvamukuziva. Action imbobuda panze. Kushedza vanhu vacho. pamusoro yeda ini ndino kupa umbochedza nti mhirizhonga ndakaedza ndiri pamunda pangu ndichimhanya ndichisvika ikokoko ndakaona witness ikuru ndiyo yanga isati yasvika yanga isina kunyoresa ndiwa ndakaona chichi mudhara panapa ndaneta kubata vanhu ava saka amai vapinda mumba muchina achida kurwisa amai ini pandakasvikawo ndakaona uyu akabata zishamu mukomana achiti ndakuvarova amai ava endi panapa kana vakasauya nomupurisa panapa avapagare panapa vatovarova zvokuti kana ivo Pautenda. Mwana. mwana uyo aidaro ndakati ivo zvavari kutaura zvazvikwanisiki zvavari kutaura zvakanhu amai ava ini ndoda kukumbira kuenda zvangu kuti ndinoudza mapurisa nokuti chiitiko chiri pano ndinozokuwadziwa ndisina kuziisa vemutemo ndikukumbira kuti mundiperekedze ndisvike pamba apo taibva pasabhuku ndakaona vakavhara dho vari mumba chinda achipinana neshamba yasida kurova kutuka zvangu hana but pamwe wakatuka imisa ndasvika asi iye techinenge aida kurwisa amai ava amai vangu vakavhara dhomba amai ambuya vasabhuku achiti huni dai yavarova ngadai vatovakuwadza panapa ndakati ainini zvakadai so ina handikwanisi kuzvinyara nokuti ndiri mupurisa wamako ndatofonera sabhuku kwaari vanabata runare ndovanamufonera ndinoti sabhuku tizivangari samuhameno wakanga vari saka ndino sabhuku noizi rikuitika panapa isi kutombofara otherwise unozosvika uona kuti pane zvazoitika panapa ngati munhu akwara kana zvadii ndakuzivisa sezvo ndiri mupurisa wako ndangoinzwawo ndiri pano kuti ndasuniwa asi ndangoinzwawo ndichifamba kwananga ndichienda Asi makazorambidzwa kuti asarova amai. Asi chiti uchoda kurova amai makachiona. ndakachiona Nemhonza yanga inayo. ndobva ndazovatora ndichienda navo kumupurisa kwapanapasi pagore Yakasorogwa sei mapurisa. mapurisa vakataura nyaya yavo vachitema mupurisa akati iendai kuchitindiro kuchitindiro kana ndi paguva iti kuti ndinotora mukomana kuti ndive naye guva iti ichabva kuchitindiro ndo zvakazoitika izvi Amai kuchitindiro makanzi kudii? ichiendo takanzi vari kuyazomutora imutori kumapurisa Nanhasi asi tauya kuzomutora. havasati Pari kunetsa kuuya panokwirwa ndege. Pane rwizi. Shedza yavasunza nyika. Muri makabereka vana vanganani. Ye komana ndechingani. ndoutano Vanoenjai chaiko. Baba vari ku vakaruvara Voilà. Vasunza nyika. Ingomira iri papa kuti udzowo zvamuri kuziva pamusoro penyaya iyi. pamusoro itenga ini ndakamuka ndichienda kumunda wandabva chibanga saka munda kwangu nepamba pava tofunga tichingori pane nyika zviri vanhu vachitaura ndinotohanzwa ndiri pamunda pangu so taimenya chibage chine vanhu infect atakutakura chibage chotachimenya soro wacho saka ina takanzwa noise tukanidzana kubva ndamira ndichitarisa bhosi panooneka but time yandikanzwa noise ndakazonzwa noise yaitikira iri kumba kwasekuru nopasabhu bhosi vavakidzana saka taikonzwa kungotukanidzana so ndakabva ndazobva ipapo kuenda kumba noise yaingodii yaingoiti mheno zviri kuita sei zviri kuitika pamba so ndakazoona sekuru vanari mwana wamudhara nokuti ndovanga vari vauya kumba vachidawo mari yavo yavakashandira kuita andekumakominochinja indiresekupa ndo vandikazobvunza kuti imi mungandirodza chii noise yandaona apo yange ichiitika pamba because imi ndimuri pamba ndazwa kutukanidzana
ukaona vanhu apa izobva uchienda kumba penyu chii chinombonyanyanisa sekuru akati zvaitika kweni anozvifarira mukomana auya akabata mhonza amai vake achibvaisa mai vake vakapinda naye mukicheni vakavhara dhoo saka pazouya sekuru nekibaba achitaura ndo vazosvika vakapedza nyaya iyo saka ini nyaya haisi kundifadza zviri kuitika nokuti hazvichaiti ndifunga ivo varipo sekuru ava ndo vane shure nomumbo wakanyadzidza mbozi ndo vakanga vari pamba sekuru mwana wavo uyu mukomana patakadhakwa asi imimi sezvo mainzwa nenzeve vanhu vachitukanidzana mune mashoko here amakanzwa ekutukanidzana kwaichi mashoko ekuti ndingati aiti zvakati ndinganyepa asi ndainzwa kuti kutukana kuti vanhu vasi kuwirira kana muchiti kutukanidzana muchiti hamuna shoko ramakanzwa makaziva sei kuti kutukanidzana moza panoitika chinhu chakaipaka manguva inotoona kuti apo hapana kumira mushapo tiri kuona nemaziso panga pari parefu zvakadii pamaiva nepaiva nevanhu padistance because ndiripanepane saka maingonzwa noise yekutukanidzana zvokuti munhu akachema mhere munogona kunzwa sekutukanidzana hakuchema kunonzika kuti kuchema saka mawedzi angatadze kunzwika here mawedzi angatadze kunzwika here kuti kuti zvakati kuti zvakati ndo zvandinotaura kuti mawedzi chacho ekuti ndoti akati zvakati asi chinhu chandingakwanisa kuona choti noise yaitika ipapo yaridza kuti ndeye vanhu vasiri kuwira imi makanzwa here kana kuti makazoudzwa neakanga ari ndakanzwa noise ndo zvakaita kuti ndibvunze kuti chazoitika chii pambapo noise yandanga ndichizwa bozi noise haisi kuwirirana kwevanhu uyu ndo paakazondionedza akati ndo nhau yanga iripo ndikazosvikira futi kuzobvunza munin'ina wacho kweiwe shamari chii chaitika achindionedzera kuti shuwa zvaitika ndizvoti mukoma vatadza kuwirana nani naamai ndikatotanga kutomutsiura futi chimuonesa kuti no mai ndimai hamufanira kugara muchiita zvamuri kuita so iwe uchikudza mukoma wako kuti asadaro because iwewo uchatozvikanganisira futi mangwana nokuda kwemukoma wako kana usingamutsiura because ava ndimai. Alright, tavinzwa vasunza kugarei pasi. Sabhuku, ndinokugere nevana ndokumekisumukai. Muchiri kuyoka here mhuri iyi muchiuya naye kuno kudanhi rangu. Mhuri iyi ichifungidzirwa kunzi amai ava vanenge vane chekuita chekutamba huramu nemwana wavo. Muchiri kuyoka? Ndikavabvunza amai nemwana pano vakazviramba. Zvino mwana akusvika pakutuka amai chinyadzi chakadaro zvoda kurova amai. Hamuone here kuti hunhu uye hwakarambiwa nemwana uyo ndogona kunge huriwo kuendera mberi zvokuti pamwe muroora uyo atori kumashure mechirongo ichi. Kusaziva changamiri kuti zvingava ndizvo here kana kuti kwete, but chandingada kutaura ndechekuti mwanangu nemwana wakava akoza nechiramu here chavakaramba pano ndo zvandikuti ndikusaziva kuti ndo chikonzero chacho here, asi chandinoziva ndechekuti amai ava nemwana waawirana nokuti hakuna chivanhu chokuti mwana angamidza nechibhadha naamai atowirirani zvachose zvototi inini hamusikentani izvimwe zvasvika pasiteji yekuya kuzorwisirana pamba pasabhuku izora mambo izora umende kudai vakakwadzana ini ndiri kuchirwa kwananga ndiri pamba pangu ungadai pane zvimwe zvichiratidza kuti pamba pavari kurwisirana pasabhuku pamba pani pangu ini ndio vakabva kumba kwavo kaivoziitira hondo pamba pasabhuku ndikuzama kurevera pamba panogara amai ava nemwana we pamba pani pamba parumbidzai pamba paamai pamba paamai ava ndo vandoziva mwana uyu akatogara mumusha waamai akagara mumusha maamai ava. Amai pamauya kuno kudare manga makatarisira kuti mungabatsirwe sei panyaya mwana wenyu? Pamusoro ini pazvakaitika musi wa18 ndakaenda kumapurisa ndine chinangwa chekuti mwana wangu aite sei, akarangiwa nemapurisa kuti azive kuti ndiri amai. Torwa nevakuru toita sei odzidziswa kuti andimbanda amai mwana uri kubereka wakanasa kunowanika wangu ndoba machezo anachangamirika kuti muchuya kuno ndo vakuru pana makuru anodarika changamirika. Ngatiti amai mwana wenyu mimi arangiwa nenzira yekuti semunhu aane makore anopfuura pa18 akura
achizvionera iye pache zvake abve padhuze nemasa kushunguridza imoti kudina. Munoti kudina zvamai? Munoti kudina? Munoti kudina? Amai, mwana uyu murume wenyu here kana kuti mwana wenyu? Mwana wangu. Ari muchiuya kana muchikutonga ipai? Mwana wangu. Makazviramba kana kuti haasi murume wenyu? Tikati moto haungangobvire moto sei zvinhu zvakutendera kudai? Ndakati mangwana tichazozvinzwei. Sei mwana wenyu akudherera izvi kusvika pakuda kurova izvi? Naye mukadzi wacho wakuda kurova nemurume wako? Sei murume wako ada kurova amai? Chinditsanangurira usumuka zvakunditsanangurira ndomuroora. Nhasi uri kumberi pamambo. Amai vangu vasingatodi nyaya iye kuno. Mutatonitsana vangu vachoti yasvikwa nani kuno. Taura zvako mwanasikana. Pamusoro ini ndongoti nyaya mama uti wasvika kurovana mwana unyaya ane makore. Ndini mama vakatanga kutukana pamwana wabva kana 1 chine sara sina kupfeka. Zvese zvacho zvawakagarira pamba iwe. Zvacho zvandakagarira ndini uye mwana ane vana vati kure vana mangwana vakatuka baba vanotora shamwero vachirova vana. Okay. Ndonyaya dzabvira kare. Saka amai ndo anotanga kusutura mwana. Nditukana hapana kana 1 chine sara hakuna kana 1 zvese. Tu inini wacho chaiye. Inini wacho ndingetera mama tinombotsura inini na mama chechi atitora tese mbasho ndakapera ndakati sietira mama kase ndita amejine nyaya inesvika pakuti nyadzisa pakuti zvanhu vese ndingozvenzingoti mama kase avandidaire. Alright. Kuona kwako iwe. Chii chiri kuitika pakati pemwana naamai? Kuona kwako uri mutorwa zvako. Zvinhu zvako zvese uzviwana mba. Azvise nini isi tinokuwirana tuwirana nenge tiri right. Hapana pauromboshota. Tinenge tinongorwa. Asi nyaya ndiyo ndozongotongesa mumbi kuti naiwe isusu tinesvika kupi tigara kudai. Inini ndotozvona kuti pambachoka ndakatobva ndakamusiya iye naamai ake gavasara vachigara tu. Ndakatoenda kuvabereki vedu kana kanogara ko panoti nditambe uranda. Izvosoka wadota saka iwo ndonokwira BP noti nandaro jera akagarira. Saka wanga wafunga kumboenda kwababa. Noti nezvinge chisungudza mwoyo dzongo ndakatorara. Hope dzitouya ndotosvika nguva yekuti ndotombochema. Noti pandakabva kumba kwedu ndibva kumba kwedu. Ndichiuya kuzogara ndinge kuti ava ndova amai vangu vandiri nawo. Nyangwe ndakasangana nedambudziko ndova vachandibatsira chero ndakahwara ndova chadi asi zvinoshupa. Apa ndapatichakwanisa kubatsirana. Noti vanyangu mamuka sei yangu avandidaire. Saka ndinge chiti ndikuenda ku. Mune vana vangani nemurume wenyu? Tine 2. Mune 2. Amai manzwise here zvatova nemurova? Zvanzi mune sutura mwana. Pamusoro dai. Ina ndingoti anditukane zvaro saka mamiita kuya kuchipeleza nhapukeni. Makaona zvese makuziya zvese. Zvakutaura kuti ndomusutura ndakamutukana kamwe chete. Pandotukana kana zara chimuso 8 nanambomutukana zvomusutura. Makamutukana kamwe chete. Iye ndakatotanga kunditukana. Ndakamutukana kamwe chete chwa changamira ndokunyema. Kamwe chete. Zvikureva kuti pamunombomudzorerawo pamwe mumusutura pai. Iye ndokuti amai udambowasuturawo. Sei mwana ari kuita chiviri choda kusutura mai iri mutomusuturawo? Ndakamutukana kamwe chete ndichangamira. Kamwe chete. So iti wachanambofira ndamutukana zvinyadzi. Iye ndakatotanga kunditukana kuti musoro chiombe. Imi ndobva mamutiki. Ndati mwana wekuchengeta shonga tukana chimusoro chiombe. Uri imba yemunhu zvikanzikana nemiwo muri imba yemunhu ndokutukanidza nekwa chete watakaitezvo. Saka musoro chimombe. Asi tora wasabhuku ngazvimombe ndopa. Zvakutaura zvatunazve zvakandichima mukasi andidaire. Akarambidza vana vake kuchaidya chikafu. Anoudza vana vake kuti ava vasi gogo. Gogo venyu ari kuchichinjiwa. Saka anozonditi mamukasi yamai pakudii. Aya imwe nyaya. Imi muri kushungurudzwa nemwana here kana kuti imimi ndimi muri kushungurudza mwana? Ari kushungurudza umwe ndiani? Imimi nemwana. Iye ndiye ari kundishungurudza. Ko imi pamunenge muchimutuka pai munoti anenge achizvifarira kuti mumutuke semunhu ane mhuri nemukadzi wake. Ndakamutuka kamwe chete handirambe. Ndakamutuka kamwe chete. Pesi pati umutsanana. Iye muso 18 ndiye akatonditukana nanambomutukana chinyati. Asi munonzwisa here kuti imimi mukasaremekedza mwana wenyu anogona kupedzisira arasika hunhu nenyaya yekusaremekedza mwana wenyu. Mukamuremekedzawo iye anoramba achingokutorai pachinhano chaamai. Munozvinzwisa here izvo?
Kosei muchisvika pakutuka mwana. Munoenda kuchechi here? Munoenda kuchechi here? Sei musingaende kuchechi? Ko kuchina kunoendawo vamwe machemberezera nenyu munomboendawo? Ambwe munomboendawo here kune vamwe vakuruwo? Munoenda? Saka munenge muchidzidzisana kuti vana vanotukiwa? Kana kuti munenge muchitogadzirisa unhu? Alright, nhasi muroora zvaakutaura kuti ndiri kutoda kutoendoumba kwedu, munotiwo kudii nazvo? Musara nemwana wenyu muri vaviri pamusha. Munozvitambira sei? Aenda kwababake, ndababake varipo. Mwana wenyu? Asare naye, asare anenge achikwira kuenda kwababake. Ndambokubvunzai panapa kuti mimi mungasununguke zvakadii mwana uyu akanzi zvakura ane 18 years owana kwake kwokuti anogara. Maramba makanyara. Chikonzero nei maramba makanyara? Anebva nekuda kwake ndosara ndanyanya. Wamunofanira kuti eta anenge akuta sokuti wamudzika nekuda kwake anebva waenda kuna babake. Wakamuti ndini handakwanisa kugara naye unoimba wamudzika notaura kwanzi ndakavaka. Ndikaita sei danho renyu ramakaendera kumapurisa maida kuti mwana asungwe here kana kuti mune zvimwe zvamaishuvira kuti zviitike? Ndaida kuti arangiwe zvandaita. Arangiwe murangirwa upi? Vakabva kupi vanhu vachiya munhu pamusha. Uyu mwana womunin'ina mwana womukoma wangu okomachisanyadzoka. Akawana sei mushayiwa? Ndakamuchekera ndini pokugara mushure mokunge ati baba ndipewo pokugara. Murume wakari kupi? Murume wakakarambana murume wakarwara kuna ndiko kuna baba tonde kwacho. Baba kuti musimo. Baba musimo vese. Ana murume. Ana murume. Saka chii kuitika pakati pake nemwana? Ipapo ndipo pandati changamiro pake kusaziva kuti chiri kuitika chii but chiri kundikonfuse. Chiri kundikonfuse ndechekuti magariro avo yavanoita so ndikutadza kumanzwisisa. Ndiwo unogara padhuze nawo saka. Ndo zvandiri kuti ndikutadza kumanzwisisa magariro avo. Azvinozi ndanga nditofungidzira kuti sei muchangamiri dai manga makwanisa kundibetsera kuti pambwe uzombosa chombi. Azvinozi pamwe tingaoni mhinduro nokuti ndinganyepe ndakada kutaura zvandingaziva pano. Asi magariro avo yari kuita yari kundikonfuse. Because havatombowirirana dzatose. Saka ndomira mwana wangu haataure nemuroora. One. Mwana wangu hawirirane nemwana wake mukomana. Two. Saka handizivi kuti tiri kuenda kupipa. Hawirirane nemuroora, hawirirane nemwana wake zvakare. Alright sabro. Nini maonero andaa kuita amai. Chida pamwe mwana wenyu atadza kuuya kuzotarisana nemi uzode uso pano. Nokuti nyaya yakasvika munzeve dzamama. Yasvika munzeve mama ndakati huyai kuno ndikudetsera. Ndosaka ndati sabhuku yaine vanhu vako. Saka zvichida pamwe mwana ati ndikatarisana namai tichitaura zvatakaitaurirana uko. Pamwe akurespektai ndomboti haana kushora kare. Arespektai nemi. Bozi muri mai. Mwana anotanda botso. Asi godo raminara pamusoro pemwana wenyu. Ndoranda kuti sabhuku vanditi ndimboya ndimbotsvaga kuti chingave chii chiri kuitika kudunhu rekwenyu. Handisisanganisikwei pamukaramba nemurume wenyu, handizivi kuti makarambana nechi. Handidi ndikubvunzei kuti mubvunzewo. Saka mondimirira kumba kwenyu uko. Sabhuku ndaakuyeko. Zvakanaka ishangamira. Ipapo mungandibatsira. Asi handibatsira ava chete. Ndakutobatsira bhuku rako rese. Ndochokwadi chidzetsanga. Ndingatende zvikuru sei. Kutanga newe sabhuku. Tanga inini zvangu. Tanga inini zvangu tanga. Zvakanaka. Amai ndakukumbira kuti enda munogarisana zvakanaka nemwana. Kubva iko zvino. Womunyanaisa mapurisa kudoti arangwe. Kunoku ndaida kutora ngamisi muri vaviri. Pandiziva kuti chikukonzeresa kuti musvike pakuita chiramu cherudzi rworwo. Handizivi kuti chii. Inini mumwe kuna kutotitsanangurirawo ndau yakukumba. Pasina vanhu vaisa kawanda kuti amai idambudziko ripi riripo pakati penyu nemwanakomana wenyu. Musununguka kuzondibetserawo nokundipawo mhinduro. Sunukira zvino.